Tom Jones anguve Cat Family vari kunzi havasi kunzwa zvakanaka nekuti mapapu avo akazara mvura. Ukuwo wasu the makeup artist ati iye maDestiny Helpers ariti pamakandisiya muchifunga kuti ndichanyura, aiwa, I am still standing. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Tom Jones wanga wamboti zi tikashaya kuti koba munini vekupopota vaya vari kupi. Takatombofunga zvakare kuti vadzokera kuzodzora avo sezvanga zvataurwa naSean waBiwezhira kuti vadzokere kuti fundise. Tikafunga kuti tichazonzwa voice riya rakupopota pamapulpiti tati zvimwe munhu achambonyora chibhuku chamavhesi, asi mukomana haasi kunzwa zvakanaka. Ari kunzi akaadmitwa kuchipatara nekuti malungs ari kuzara mvura. It is quite sad guys, there is a new disease iriko around yekuti malungs akangonyura mvura moyo wazodini chino zvazodai zvimwe zveyangova story. So there are so many people that are touched by this sickness. Vari kuti ivo chanyanyisa kutirwadza panyaya iyi ndechekuti Tom Jones panowirwa ngozi nevamwe veCat Family anomhanya pakaitika problem kuna Doreen nemwana achiri muCat Family, Tom Jones wakamhanya maititiwo pavanga vari kujere or any other times dzavanenge vachinida help. Mukomana anomhanya pakashaika baba vamura akatoita kuti paburitsiwe mari dzechema neCat Family akadziunganidza ndokudzitumira kuna maitete. But now that he is not feeling okay, hapanawo patanzwa kuti pane initiative yekuti pagone kubviswa tumari tunogona kubatsira Tom Jones nemahospital bills ake chero chikafu chaicho. Pakangoti zi kunge pasina zviri kuitika. Patricia Jeke wanyora akati vedweka ina handisi kunzwisisa, I have a mixed feeling about this guys. Tom Jones atori pa oxygen as we speak, malungs akazara mvura, but nemamiriro aita nevamwe atina kana zera nana Cat Family ava vana Maria nana Marita hapana anything tiri kumbonzi anzi donation for uncle. Guys, Tom Jones akapamuka apa muchakuvara muchaziva ma true colors ake. Nemiwo guys, iwewe kunyanya Tom Jones unofanira kuziva ma true colors amomzi vako and your family. I wish you a quick recovery. Hanzi ari kutadza kufema guys, mukaona pic yake zvaavaka munotya imi. So vasinganyatsoziva Tom Jones ndiye murume unogona kutuka, tongoti ndiketina wechirume, unodambukira, unotaura zvese zviri pamwoyo pake, haana basa kuti zvine nevabereki kana kuti chii, zviri pakadzika pebhurugwa rako remukati anozvitaura izvi. Vamwe vari kuti Tom Jones nekutuka kwaita vanhu taitombofunga kuti aurware isu, tipe zvedu picture tirione. Vamwe vari kuti dena akapora vedwe, zvekutadza kufema izvo tinogona kutonyeperwa naTom Jones uyu achitsvaka mari yekuti apedzise kubhadhara bhondi rezimba rake raitiratidza riya. Mubayiro wezvirufuba munini mamwe mashoko aizotuka vanhu nawo mufesi uyu unomboti pamwe haana kuzvarwa nemukadzi, Mwari vane kamutongero kavo. So takambomuudza kuti usatuke vanhu vasina kukutadzira iwe. Imwe midzimu yevanhu haidi zvisina basa uye inoshanda overtime yezvinova pano mvura yaichada kubuda mumuviri. Ini hangu ndoda kuona kuti chokwadi here, because nekunyeba kunoita baba ava hatingambobvumi kuti ichokwadi chamuri kutaura. So vamwe vari kutoti aiwa ichokwadi guys, word on the street riri kutoti mukoma Tom Jones vatori paJoburg Hospital apo vari kutonetseka kufema. Tagonawo kuti taisa madifferences aside, Doreen Masomera, Swaga, ndimuri pedyo wedwe, itaiwo zvinoita kuti tigone kubvisa mari yekubatsirana namukoma vedu. But vamwe vari kungoti guys hangambotadzi kufema, hangambotadzi kugona kufema nezvinobuda mumuromo make umu. Hana tsitsi murume uyu, BP inokwira nekuda kushamatata zvisinei. Isusu tichangobvisa mari iri kuiswa kupi tione kuti todini. Asi vanhu hobo vakapinda mudepression nekutukwa nemurume uyu, apa achiwedzera nenhema. Manje hamene kuti iyi ishamu here kana kuti idhonyodhonyo. Ukamunzwa achituka nhengo yechidzimai yesikarudzika, unoti pamwe akabuda nemunzeve, achiti akazara mvura, hanzi gomba chino. Let's hope haasi maacids aya.
Swaga paangonzwa amensheniwa abva angouya akati aiwa guys, I have information that says ari kutiza saying I'm sick, trying to not pay 3 socialites vakaitira mastar party kupeji kwake. He doesn't want to pay people's money. Hanzi ari kuda kuzongoti the money he used it on hospital bills. Ndo the information yandinayo from inside information. Saka vamwe vakawanda vari kuti icho kwadiwo nekuti pane vanhu vakaita zvivindi vakaitirwa star party kupeji iroro, asi yei zvivindi zvenyu ndezveiko kuitirwa party kupeji iroro? Mapapu hadi kushamatata zuva leshuwa, ungakona here kupinda mhepo? Hei, mhepo yacho inozosvika kuya kwakuita condensation yobva yatongoita mvura. Pakaipa pane guwa riri kuti pane vamuona ari ku extension 8 ku Cosmo achigadzirisa tairi remota yake. Kanenge kamutactic kekutora mari. Saka vanhu vanoziva ndevekuti ngatiregei timbomira zvishoma tione kuti Tom Jones ari kuzobuda here ari nani. Vari muKet family vari pedo naye vagone kumuvhizitira at least vandogouya neinformation yekuudza vanhu kuti harisi dhiri here rekutotora mari. But iye anyora paFacebook wo pake akati God will protect me, I will never die. Mukomana asati ava ready kufa ati iye achakamirira kuti akontinue achirarama upenyu hunonaka achienderera mberi. Wasuwa Maititi wanyorawo tsamba yake akati timing yaMwari hamuinzwisisi imi, Mwari haasi munhu. So ati iye you know sometimes God is never wrong about his timing. Mwari haudzirwe zvekuita nemunhu. Hanzi when one door closes another one opens. Sometimes you wonder kuti maybe you are cursed or you're possessed. Trust me, you are okay. I've seen and heard people calling me with all sorts of names coming from those ones you claim to be close to you. It's all right guys, and those are shiri munu. But one thing I know, I had lost hope in all aspects of my life. At some point it wasn't my time as yet, but it was time for God showing himself kuti panoperera pfungwa dzedu iye ndo paanotangira. I've met beautiful sisters along my journey to self-redemption and self-reflection. Some came and went just like that. Munhu akangoti zi ndobatikana kuti asi pane zvandaita here, because there would be sisters you sought solace to. As time went by ndakatorealize kuti if someone walks out of your life zvausinganzwisise, it's okay, let them be, it's God's doing. So because he had conversations you didn't hear. I've seen God this past months. God always sends mubatsiri munguva yekuomerwa. Mwari haanga kusiye uchinetseka. I met this God-sent woman, Shingi, who took me in, gave me an ear, never judged me or what. It wasn't easy dealing with a broken person, but God had his reasons for allowing all that to happen. I just want to appreciate this woman, Shingi Ziwange Jere, today. For everything, there's every person for every season. Dokuita kwa Mwari ikoko. I will share my story mazvita. So sisi Shingi watendwa zvikuru, asi vanhu vatoona kuti kuseri kwestory iyoyo kune munhu anga achiedza kunyorerwa. Mwari hadhakwe, is a faithful God. Mai maketen vaya vakatokudawo ipo paya pavaida kurekodha ndobva vatokusvipawo ndozviri kutaurwa nemanetizens. But iye waswati aiwa guys, mai vaya she is a very good woman mufunge, but kungoti maparts edu mazuvano they are not crossing, nekuti isusu tiri kushanda kumwe kwatiri kushandira ivo vachimanyisa nawo nezvimwewo zvavari kuita. Haaziye here wekuronga kuti mura arohwe here uyu, nekuti tiri kutokuziva kuti pane panyaya yese yako namura iya you were not even innocent yourself. Vamwe vari kuti ndizvozvo wakatogona nekuti chikiti chaitokuvharira mukana wasu. Do you and the rest will fall in place. Vamwe vari kuti wasu usakangamwe kuti wakambotibatsira uchititengesera tumabhegi twekuchikuru bituya. Kana yanga iri idea yenyu kumba ikoko, kana kuti hatidi kutaura mazita, why makamira kuita tubhegi twenyu dee maramba muchituitawo? Because twakatinakira tumabhegi tuya, tunenge tumaseche, tunenge tuulani, tunenge tumahandbag. But anyway guys, ndonyaya dzatiri nadzo idzi kuti Cat family why isingagone kumirawo neumwe wayo, kunyanya Tom Jones yo guys asiri kunzwa zvakanaka. Kana mapapu azara mvura zvorova kuti kutaura kuchanetsa charo kutuka vanhu. Pane vamwe vari kuona information yekuti
mukomana akarega kumwa mapirizi emaacid asina C, saka ipapo ndo zvazoita kuti muviri ubve wapedza simba, masoja ndokurukutika zvichienda zvakadaro. So these are other allegations dziri kubuda mumastories acho, but whatever it is chakakonzera urwere hwaTom Jones hazvina basa. Nguva yakadai ndo nguva yekuti isu senyika tinomira tese tobatsirana kuti umwe mwana awane rubatsiro. Do leave your comments on what you think about urwere hwaTom Jones uye kuti pangaitwa sei kuti agone kuwana kubatsirika.